kudedza because nyanga iri noise mageto muvanza Saturday yasvika mukuru zvakamira sei mane police clearance ndikati zvakaendwa zvapo everything is set. Yeah man, Harare Police clearance iri panzvimbo iri set saka hapana chekutya. Yeah man. Zvinhu zvese zvakarongeka. Set. All right, yo Fantan uri mu industry mutoziva kuti makurira abo kwamukurira uchiyoka na City Sports ndochiri mfana uchiduka uyo ona zvezvitika wamudzirira acho manje chicho wakadzidzewo chinoyanya kuitika kuna City Sports Center. Yes general, last day iri show rinoitwa mu City Sports Center idiri rakakosha for the ghetto youth. Yes man, because ndo zuva rinogurumwa mamwe maartist manyowani. Right. Ukaona artist anojambisa that day gorero rinobva raita rake. Exactly. Inini pataikura taenda kushow tapedza show tobva tapinda mu cup clash ndomataona na Bla Etherton na Tempoman waizi anadadi distress aita clash ana culture kid saka yaka City Sports cup clash yakagruma maartist hopo yakasa maartist hopo pa spotlight yakasa ma DJs hopo those wakati inspire isusu kuti zo ma DJs nas waiza because taona ma DJs achishina mu City Sports Center tikataiwa ndiro kuita one day ndokuzosvita wezvo Saturday 2 September zomari kuitika zvinhu zvese. Yeah man, is cup clash I culture inoitwa annually each and every year. Yeah man. So this year Titan on the back to the basics. Yeah right. Yeah. My DJs nema upcoming artists nema artist tadzora clash maizia nema DJs ndwari kuheadliner this event. Right. But atikugumire papo because mudara chipas at Fantan. Mudara chipas at Fantan we need tukufana kuzoisa ma surprise artist. Saka tine 3-4 ma surprise ma joker in fact. Tine 3-4 ma jokers atichakanda. Right. Musi Saturday 2 September. Yeah man. That's good. Saka apa ba MC contest sound clashes zvese zvinenge zvichiitwa kozoita joka richakandwa obviously kajoka joka 5 ndere kuma 2 iko ku 2 am ya 2 tutamukanda zvimajoka ndopa ndakaukandwa majoka panda kwati nhasi wandigira pfana wanguka kuti ndimona kuti zviri kufamba sei banda nhasi amukotanga ari kwapari team tozotaura pamberi apo vanhu vambodzwa kuti zviri kufamba sei mudara munoona zvikuitika clash iyi tine clash ma artist and clash ma DJs. Ma DJs tine 100 ma DJs. Nasqua register almost 50. So mangwana tuna register vamwe. Tuna clash ma DJs 100 ma DJs. Clash. Pane trophy. Ati zeti ghetto repeat chena ni trophy. Ati zeti DJ ana chena ni trophy. Maize. Saka pane trophy poita ma special prizes acha mentionwa muso event. Right. Saka ma DJs kana makaterera kunzwa please come mangwana pa City Sports Center na 1 p.m. Ndoba tukupedza registration nevanhu vacha computer this Saturday. Okay. Nevanoimba futi. Nevanoimba. Even vaskana. Kuni clash ma indo bakana clash ma baby ndo yana clash ma baby ende kune good prize futi kuma baby. Vane trophy yao ne good prize yao. Good prize yao. Yeah man. Right. Masaka ndamutumbo kwidza ritimuka. Timonzwa kuti iritangidze nomona ndipo takandapinza wana artist monzwa kuti zvakamira sei. Fanda nyazogadzirira mic nyazo yapa post change. Yeah man. All right. Masaka, give me proper start. Give me the first. Give me proper start on the channel. $99. Zvekupisa ndopisa. Zviri zvekupisa ndopisa. Chero ndikatisirwa nhasi. Ndichida kutisa ndotisa. Ini zviri zvekupisa ndopisa. Ini zviri zvekupisa ndopisa. Ini chero mukandibaya nebanga. Ini rokunatadza kundipinda muganda. Ini handifemene mhino. Mhino ndoinotofema neni. Chikora ndakutadza uchipasa. Ndicho chakatotadza uchipasa. Ina ndifambe rwendo. Ndiro runotofambira ini 99. Ndichinodzoka ndichinoti kautava nezvivindi zvekumwa tii nematindindi dzekubhadharisa landlord rent vanibhadharira nakwe vasina sendi
zvivindi zvekupinda muchechi tobva ndatanga utaleta profeti itarango spirit profeti ine nemuri mbiti zvivindi zvandinazvoka aiwa zvinotoshoka zvivindi zvekubata nyoka menyu tobva tazvirumisa toka zvekumbotokera grade 1 anda kutya kuti unogona kupedzera kukwira pamusoro pemadesk emustudio munomo yo system iyo ndakachibota nachipazi masikati ndikati ngaise stage yakasimba kuitira kana wakuita zvako zveshe izvozvo panofanira kutoa notice because every show panofanira stage inenge yakasimba because inini ndinotamba nestage right and I have to kill the stage dzakasimba stage dzacho because ikandekendeka nokudonhona mbiri yobva yowedzera futi mbiri saka saka musi wesaturday wekucity sports center chii chakwanyatsotirongera chazotaurira vanhu kuti chii chavangaexpect kubva kuna culture lavo chinhu charofanira kuexpect it's a massive performance and at this time ndikuya ndiri different kugomba mugona coming as culture of the demon kana ndichiti culture of the demon culture of the demon ndopo munyowani uyu anenge ariko anenge aine musoro muchaona zvanenge akaita nekumeso zvanenge akaita anenge akapendwa anenge aine hasha ukasha waanenge ainawo haunomira zvakanaka chirega kuramba uchiudzwa unenge wakaita ungava wemazvone City Sports Center is happening this coming Saturday. This is a show not to miss. You know, someone each and every year panobuda mama artists manyo anenge achizonetsa pamberi apa sezvamanzwa mukoma Fantan vaitaura Fantan urikuziva kuti une zvinhu zvako zvaukaronga and mayouths anenge akakumirira haye igaroziva kuti unozobvisa inyo sheti matangirwa naCulture Love Band zvokubvisa sheti ndakusirwa naCulture Love. All right. Topani manje apa ma-headphones apa Buyaka toni Buyaka ndogara pati mona kuti chii chaungatipoa chawakatirongera. Yes man, ZiFM stereo, my station, your station. Right about now, introducing none other than Buyaka. Boom. Foka boom. Foka fo eta kwachu ndokwachura bata musoro ndichibvarura nafandani ndauya vondidaira zvimangoma igozha zvandinovayimbira dzavangoma hadzichade vanodzidzira pazvichatanga vachashaya kwekutizira kubva kudharadhara takaveizira vaudze ndinovabvarura ndauya nachipasi chipas ndakatanga ndichipfeka slippers vese ndovapinza pashinyasi manheru anoidipas ndenge ndina fandani ipapo ndobva ndachinja mapatani ini yandimizwe nenjani ngavaverengane kuti Yeah, man, really and truly, I don't know somebody talking about ZiFM stereo, my station, your station, said as we give you the voice of the one, Buyaka. Janos the man. Fogafo. Yeah. Mitela no, echichirete mundo dakupedzera, ndapedzera mafanzi hopa atoshedzera, ashedzera ipapo ndopa ndinowedzera, ndawedzera madinga oda kunditedzera, atedzera ipapo ndopa vanoperera, vaperera, chasi inobva yavabhendera, mangoma ndobva ndavanyorera, vanyorera. Ndopa unobva wavapedzera. Ndopa ndavapedzera. Buyaka. Sezvine muona chingomongo ndikuita challenge yekuti volume yemaheadphones yangu ishoma. Chimbopoza beat ndofarira kuimba message. Unoda message. Ndofarira message. Right. Go on with it. Pause up in the bridge. Ini ndofarira kuimba message mukoma. Ati ndisati ndatanga rega ndinyatso kudzokera kumashure kwangu ndotangira ndati. Diskeyo. Dipindeyo. Ndinonzi Buyaka ndoda mundizivewo.
handingangosvike nekupinda ndakarairwa ndiri mwana netsika handinobva kumbare kwakabva mukomakina vana jalavhu naemburesi masina vana kilatikwa vairidza pfuti ndiwo mazuva akanetsa mabhanditi ipapo ndakanga ndiri muyuti zvinhu zvakaoma tichirarira maputi asi shungu dzanga dziri dzekungoti ndichaimba ndoita mbiri ndotora mugoti eta ikoko kwavakabva madhara ndiko kwandinobva vamwe vakauya vachienda ndinonzi Buyaka ndifenda sarenda rega zvichinzi kusaziva kufa zvino vamwe vave kutizira kuzere kumba ndobvunza sango zvarizere neshumba vanasekuru vane mishonga yavakapfumba namba kuudzwa ndokuonekwa nembonje veta vadzoke vese vari medonje vana vari murima mwari anoda mwenje tese tinoda zivo yenyu kuti isenze kana mudhanzi makuitika tsaona vazhinji vakaenda kujoza vatochona ndianiko watichadanawo pefoma vasati vambokwira vamwe hobho vakudona hazvina kutangiswa nekorona hadzinogara dzichiitika tsaona hakumbopera kufa kwacho muchaona unoriziya sadza wava kuda kumona perero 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 ndomaperero perero perero zvinotese tave kutodzokera kuzero imi munozviita vepamusorosoro muti mune zvigayo zvipfuyo nemastoro mumwe woti tine chigaro chepamusoro wonyima hama yake mombe yekumuforo ane mombe imwe anodawo imwe iwe une hobho tinotopfuura nomwe hama yako noita unge usingaizive hakuna munhu wasina basa iwe zvizive upenyu ijenjere chenjere vhura meso chenjere chenjere usave wakashainira munhu wenyama uzive ramangwana amageza matinyanyira pamageza. Yes, one, ZiFM showing on my station, your station. This is our special best. It goes by the name of Buyaka. Buyaka. Those are doing good. Go up. So chua. Our teacher is because those are our regulars who summons avanuka. Inige jinsi. Vachaudzana chipasi vachatoudzana manje kugomba ndimiswe nembudzana vachabudisa shuti vachatoshudzana. Shot fire. Ini freestyle manje veratopfura takutoita zvimwe chiridhini kunge tiinini chimwe hoi inini futi handingadzime ngoma ndiri murimi chirega ndirime audzei tinonosangana kugomba ikoko shiri manje inotofa hoi mangoma inini yandimbotya ngoma ndinadzo hobho ndinotodzidya Fantan nepatan ndazitosandana kusitimbotindesa sorry kusitimbotisenda muzuva 2 September sorry muzuva 2 September. Oh, chala. Ndara. They are very creative. No, wandipa Buyaka. Atinogumira tinani futhi. Atinogumira tinemo wanonzi mudhara wetsvintsva. Freestyle futhi. Anasi akudzira nema freestyle. Mudhara wetsvintsva. Right. ZiFM stereo, my station, your station. Say no. Listen to that one. I'm done with Chincha. Mukuru wezvese zvese. Freestyle. Tikutuela gesi pa acapella. Yeah man. Hanzi mukuru wenchincha kwete mukuru wepizza. Tasvika padhanzi kutotsemura mamitsa. Vaimbosaiza akakuda kurerutsa. Vaudzika this time chakatohenduka. Mukuru wenchincha kwete mukuru wepizza. Tasvika padhanzi kutotsemura mamitsa. Vaimbosaiza akakuda kurerutsa. Vaudzika this time chakatohenduka. Panonzi chipazi ziva panopisa. Panonzi Fantan ziva panopisa. Wangu usazouya uchida kurinza chenjera kuti panapa tingakuputitsa chama mukuru wechincha Mudhara wetsvintsva. areas dekupiki isitobva chitungiza chita papi chapa chita mustreet 1 muelo alright 2 September vachaonerera alright Fantan iwe unobhomwa iwe unenge watobhomwa iwe ndikati bono handa chinono
haiwa kuno unotsomwa iwe yama mukuru wezvese Mukuru wezvese. Fantan. Yes, General. Next artist. Next artist. The next artist of no Chibas. Ndara Chibas ari kukwata mic. Aiwa, nozonetsa. We are next artist. Next artist.